Ati makadii mhuri yeZimbabwe, ndini ndinonzi Baba Mutongi. Ndoda kutsanangura pamusoro pegemenzi iri regreen. Gemenzi regreen rinoreva upenyu, rinoreva kurarama kwakanaka pamwe chete neruchengetedzo. Ndo zvinoreva gemenzi regreen. Harina chimwe charinoreva, ruchengetedzo Kuvanzwa pamwe chete nekurwirwa kuhondo dzakaipa ndozvinoreva gemenzi randakapfeka iri. Kuhondo futi ririko. Heya veruchengetedzo yavo vakagumbuka zvakasimba ava havana tsitsi. Ndevaya vekuti unogona kupotsera pfumo vovhika vonyarara havo, wopotsera pfumo vovhika vonyarara zvavo. Ukazoona wapotsera rechitatu ukaona vokudzosera haa hakuna munhu ndo zvakamira gemenzi rino iri e, ndinoda kutsanangura pamusoro pegemenzi iri rine white rine blue rine gold zvinorevei kana kuti zvinotaurei ndinotaura kuti ndakagara muimba yemadzishe ndakagara muimba yevatongi saka kana ndichitaura ndinotaura kuti aiwa ndiri mambo pasi pano ndiri mambo futi zvakare kudenga. E, nyika ino pamwe chete nenzizi nemakungwa ndezvangu, ndozvinoreva nguvo ino. Saka ndinotaura kuti atorwa papi kana aenda papi ndinokwanisa kumubuditsa kuti abude yangu akatorwa nenjuzu yangu atorwa nechii. Saka gemenzi rino rinotaura kuti kuno kuruchena ndo mwenje. Saka mwenje uyu ndo unonditungamira, ndo unondivhenekera. Zvichidzoka kudai so totaura kuti imba yaMwari. Kuno uku tinotaura rudzi. Kachitaura rudzi ndotaura kuti midzimu yangu inini ndo iri kuno kuruoko rwangu uku ndo blue iyi yamuri kuona zvichienda. Gold ndo yakatakura pasi rose. Kana chaivo vakafamba mhiri yegungwa vaive nevaiimbira kana nanhasi variko nhasi kana machechi mese usamuchiona vakadzi varipo chero asvikirwa nhasi panotodiwa madzimai anoimbira kuti mudzimu ubude saka ndo manjuzu atinenge tiinawo pano aya ndo anoisa minana ndo anoisa mashiripiti ndo anoita kuti zvinhu zvedu zvisi zvatiri kuda zvivakike zviite zvakanaka saka ndiro zvakamirira gemenzi iri sababa mutongi hakuna anaro gemenzi ndikazokuonai motevedzera gemenzi iri ndoziva kuti maakukopa manje vamwe vari kupi vamwe kunana South Africa vati kupi tetoziva kuti haiwa gemenzi iri makanzwa kuno kumutongi saka makazotegedza tinopfekawo gemenzi iri kozoita saka gemenzi iri rine tsvimbo yari rinofamba naro yekuti ndikagara ndinayo tsvimbo iyi ndikaisumudza kana kuti ndikanongedza vanhu nayo vanhu vanodonha saka ndo zvinotsanangura gemenzi rinotsanangura kutonga kumadzishe kuenda kumadzishe kuenda kumadzimambo kuvatsanangurira kana kuti kukumbirira gold ndorandinopfeka achikumbirira gold ndokumbirira ndoita zvandotenga mawaini ndoita zvandoita ndodira pasi ndotora bute ndoita zvandoita kana ndapedza kudaro ndoti vanhu vharai for 3 days pakuvhara paipe munoita gold munobatika 1 kg kana kuti hafu yekg zvese izvozvo ndinozviita nekuburikidza kwegemenzi irori saka ndo randopfeka ndakuita izvozvo nditsanangure pamusoro pegemenzi randakapfeka remelun neblue rinofambidzana nemucheka weblue futi zvakare sky blue yemudenga iyi e, ukaona ndikapfeka gemenzi iri rinoreva hondo ihondo inopera nehondo isina tsitsi pakati isingade Maria kuti amire pakati payo. Ihondo chete, ndikatora pfumo kana bakatwa ndikabayira pasi, kudoka kwezuva munhu anenge aisa makumbo mudenga, musoro muvhu. Saka ndinorevei kana ndinotaurei? Ndinotaura ndichiti e, igemenzi rana Joshua, igemenzi rana Mozisi, igemenzi rana Samson, igemenzi rana Gideon. Ndere ngirozi dzehondo chete. Ndodzinofamba mugemenzi umu. Iro richireva kuti rinorwisa, rinokarira mhepo, rinoparadza mhepo dzechinyarudzi dziya dzisingadi kuona chakanaka. Ndopadzinoperera apa. Mhepo dzerudzi rwokwangu dzisingadi chakanaka dzinobva dzanokarirwa kunoku. Ndokwadzinonopedzerwa kunoku. Kureva kuti midzimu yedu ndo ine ropa nesu. Ndo ine nzira nesu, ndo ine mwenje nesu kusvika kuna Mwari kana kuti kusvika kuna Nyadenga. Saka panapa ndo panonorwisa apa. Nzira yobuda zvakanaka. Zvoreva kuti inini kana ndoporofita ndoporofita zvakanaka. Ndisisina chichandivhiringidza kana kuti mweya wengozi kana mweya wezvikwambo, mweya wemadzimbuya, mweya wevakafa vasingadi chakanaka. Havakwanise kusvika pandiri. Even chero ndisitorina ndakapfeka rewhite havachasvika. Ndakungoporofita kungoona munhu mwenje wake nokutoverenga tsamba yake sezvazviri. Right, gemenzi rewhite rino iri rinoreva tsitsi dzaMwari, rinotaura mwenje kuna vaJehovha, kureva kuti ndomufuka ndafa. Chero ini ndikafa handizovigwe nemamwe magemenzi esai, ndinovigwa negemenzi rangu rewhite, ndo randinovigwa naro. Saka chati gemenzi iroro ndo Mwari, ndiye mwenje, ndiye denga, ndiye mvura, saka zvinhu zvimwe chete. Saka ndinotenda.